Kwakuri kuma 11 dzeusiku eh, mombe ndopaakauya mumba mumba taurisai taurisai mombe ndopaakauya mumba ndobva apinda mumba bvaarara nani naCatherine mwana wangu murwere. Uyu ndiani wenyu? Uyu ndikaona uyu mwana watete handiti ka? Ah. Eh, uyo moment aka mwana wangu inini mwana womwana wangu ndiye mukoma wake ndiye akaroora chi akaroora kumnhengi wako. Eh, pindura tinzwe shamwari. Ndaida kubvunza kuti baba mwana wenyu anorwara nenjere handiti? Eh. Handika eh. Mwana wakutaura unomuziva eh. Anorwara nenjere handiti? Right, patati kuda pamwe toda kudzokera kwamuri baba shoma. Nyaya iyi makaiziva sei imi kuti uyu ndozvaaita? Nyaya iyi akaonekwa nani na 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 ma Catherine. Eh, achitobuda mupi mumba maanga ari. Dziri nguvai? Eh, kuma kuma 6 dzekuseni. 6 dzekuseni. Eh, atobuda apupudza arimo. Alright. Amai vacho varipo here vakamuona? Eh, varipo asi vaingorwadziwa nemakumbo. Amai vacho havapo, mwana wacho haapo. Hapo vari kurwadziwa nemakumbo, mwana wacho ari kurwara. Ava baba imi makamirirani? Makamirira mwana wenyu. Pamaziro amuri kuita nyaya iyi, e, amai ve madzimai vevava vachitsanangura mazwa aya, makaaona sei? I'm sorry, Chairman. Saka pakanzi paitika nyaya iyi ndakadaidza. Uyu mukomana akati handina kuita izvi. Ndobva yaripotwa kwasabhuku. Kwasabhuku yakatongwa. Ndobva gore racho rakari 2020. Uyu ane 19 years, mwana wavo ari kutaura ane 35 years ndokuya wakazvakaitwa pamwana. Saka yatongwa kwasabhuku ava havana kugutsikana vasekuru vangu ava vamarira havana kugutsikana. Ndobva vanoripota kuno kuDotito. Ndobva ndadaidzwa inini kuBindura ndokwayakanotongerwa. Ndobva ndasvika kuBindura kokutanga sekuru havana kuuya. Kechipiri sekuru havana kuuya ichingosiya kubasa ndobva ndaona kuti ah inini kubasa ndoda kumbokuchengetedza amai nemwana potai muchienda asi ndobva ndangotsvagawo mumiririri loya. Ndobva varamba vachingoenda ava ana sekuru havana kubvira vambosvika ikoko. Mazuva awanda ndakabva ndaona kuti ndobva ndanotsanangurira dare ndinofunga ranga asingazivi kuti munhu wati kumirira dzimwe nguva akamira sei akamira sei. Ndobva ndavaudza dare kuti ah munhu wati kumirira dzimwe nguva mukumira kuti pamwe achapora murwere wepfungwa. Zvese zviri kuitika izvi zvinogona kutora nguva yakareba. Dare ndobva rambo ndobva rakanzura nyaya yacho ndobva zvangomira zvakadaro. Ndo mamiriro akaita ndinobvunza mberi. Asi pandabvunza napo chaipo hamuna kundipindura. Imimi sevanhu veukama muri kuratidza kuti pamatsananguriro amuri kuita muri kuratidza kuti pakati penyu pane ukama. Ndisekuru vangu. Naika. Imimi semhuri hamuna kugarwawo pasi here nemadzimai vevava vachipupurira mukomana uyu kuti chokwadi ndakakuona zvakadai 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 pamanzwiro amakaita? Kukurukura semhuri hatina, yakangotanga nekuendesa kwasabhuku ndobva yatongwa kwasabhuku tese isusu paukama hwedu hatina kumbotaura nezvazvo. Mumaminitsi here kwasabhuku yacho? Pamusoro pasabhuku yanogona kuwanikwa ikoko. Mirai. Pasabhuku hatina kuenda, sabhuku akairamba mhosva iyi kuti ngaiende kupi kumapurisa. Iyi nyaya dzakadai idzi handidzitonge, dziri kuenda kupi kumapurisa. Zvino Taenda kumapurisa, saka taenda kumapurisa ava vaiti ngaende kuvhiya mwari mwana achirehwa mwana wangu aenda kuvhiya ndopaakazodzoka mashure ndopavakazopiwa tsamba amai adzimai vangu kunzi munhu ngaite sei endai momupa mapurisa asunga. Ndobva asunga. Asunga. Akapika. Eh, ininiwo nokushaya mari kwangu ndikanga ndisishedzwa kukoti ndinga ndisina handisina mari padi pano ndingofambawo chi ndotsoka Zvino dambudziko ka ramaita muri kuona kuti imimi vacho mauya kumirira nyaya yenyu mega muri kutotipupurirawo kuti hamuna umbowo kureva kuti handimi makaona vanhu ava wacho nyakuona haapo nyakuonekwa ari kuti handina kuonekwa Saka kuona kwenyu tinogona kuitaura sei, munobatsirika sei? Nekuti apa pafanonge pakagara madzimai venyu vachitaura kuti iwe unoramba papi, pandakakuona ndakakubvunza zvakati zvakati. Zvino nhasi haana anokwanisa kumubobodzera kuti iwe ndakakuona. Imi munozvikwanisa here kumutaura kuti ndakakuona? Inini handikwanise because handisiri ndakaita sei. Ya saka pamadzonga nyaya yenyu ndepa masiya munhu ane umbowo hwenyaya yenyu nanhasi uyu hatigone kumupa mhosva kana kutoti abviswe mumhosva futi hazvigoneki chikonzero umbowo hwacho chaiwo hatina patinonyatsohutsvaga masiya munhu anoziva nyaya iyi akaona mukomana uyu kuti achipupura amen Amen pamwe pane vamwe Taikaenda kukoti yaenda nemapurisa taida kutonzwa outcome yacho zvikabuda ikoko achitongwa chii chikataurika zveshuwa sabhuku akaramba kuti nyaya yanditonga akagona haafaniri kutonga nhau iyi akafanana kana sezvinotaura kuti mwana wenyu anorwara uyo arwari dai zvanga zvikasangana anorwara vega vega tati mhene ikoko zvino uyu manje chii ah, asi iwe ndakubvunza mukomana iwe kuti uye kuno musanhasi pana wazosangana baba wako ava vachiti andi kudare kana kuti watobva kumba kwako uchiti kuenda kudare ramama kudare ramama yeah Iwewe nemamiriro awakaita iwewe nyangwe zvako uchinzi hapana umbowo but mapfekero awakaita nounhingi unoratidza undurani unoratidza undurani imwe nguva panapa kana kuti chitaure chokwadi nomamiriro awakaita kuita kuti pamwedzi mungongo kumukira ukandirova nezvaukaita eh? Unenge wangotohwa kuti uri kumombe kuti handi kupi handi ukuku zvisina kugadzirira kutonatsa kutosumuka kubva kumba uko uchienda kudaro ukaita zvaukaita uri pedzi ka izvi eh? Kana takakuti tarisa kuna vanhu ava vanokutaura kuti akuramba zvakasi anozviziva nezvauri Zvapana zvemarasta izvi zvinopfeka matrouse akabvarwa bvarwa sezvinga zvinozviita. Hatiite next time kuti Right, pamusoro tinganonoke. Indandoziva kuna Harare kwete kuti apo Harare chete. Hakuna here mapenzi ari kuzoona akabereka mwana? Havana kuwanda. Akawanda. Ende vari kutobatwa nevarume wasvinu. Vakadzi ivavo vatiri kutaurira ivavo. Asi unozoona vakutonzwa tsitsi akatobereka mwana achiyamwisa mwana asi achipenga. Havabatwe nemapenzi vechirume vanonzi vapenzi pane mapenzi echirume ndiwo anotaimira kuti chabatowo anopenga aiwa vasvinu vacho ndivo vanenge vachizviita saka tikuti zvambotaura gurukota kuti murume hatisati amubuditsa munyaya ndaichitofungidzira kuti tichagadzira dare ratinenge kwete rekuti muno takuti tichavashedza kudare kwedu kumaofisi kwedu imi baba ndoda kuzoti vamataura vacho naiva kuti havana kuya vasi kukwanisa kufamba ndo vandiri kuda ivavo nemi nababa muuya makadaro uye handimude ndiri pandizomuda muda muuye muri vanhu vanhu vangani amai mavati havasi kukwanisa kufamba vari kurwara ndo vandiri kuda nemi nevanhu kana pana sabhuku anga achitaurwa muuya nasabhuku muuya muri four Kana zvikwanisika huyai musi weChina ndine ndadzoka pandiri kumafambira nemisangano yakawanda pakati apa. Musi weChina chatiri kubata ichi mouya kuseni kumaofisi kwedu tokurukura nyaya yacho uye ngaasauya tombotanga taikurukura kuti tinosvika papi nenyaya yacho. Zviri kunzwika? Pedza. Right, simuka.